Aiwa, ndida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa paChibanda Media nepaSaint TV. Zvakanyanya tida kutenda nesapoti yamuri kupa Baba Barnabas Chirenje. Baba Barnabas Chirenje ndo mudhara venyu apa. Handiti vamwe munoti mukoma, vamwe munovati munin'ina, vamwewo munoti vahanzvadzi, vamwe munovati baba, vamwewo muchivati mwana zvichienderana nemazero. Aiwa, tatiregai tizovaona zvakare pazuva ranhasi, zuva ravashungurudza nekuda kwekuti muganhu kana kuti mukaha wasvika. Asi inini ndine kutenda kwekuti nemimimi mukada kuti zvinge zvinochinja mangwana zvinogona kungomuka zvakachinja. Asi chekutanga ndinoti makadii ndane mazuva ndisiri panapa nekuda kwezvikonzero zvinobata zvimwe zvachona zvatisingagone kunge tiri tinokontrola pachedu. Asi ndinoti kusimba itinzwe vana vehanzvadzi dzangu. Kwakadii kwese kwamuri. Zita rangu riri pachitupa ndinonzi Uncle Saint, chanzvadzi chamai venyu, chigotwe mumba mana mama. Ndati ndichingosvika ndikati ngandimhanye ndizoona Baba Chirenje. Baba Chirenje, mazuva anga awanda, totopanana chishanu. Ndizvozvo chaizvo. Tinotenda kuti makafambawo zvakanaka here? Aiwa, tinotenda zvakanofamba, takafamba zvakanaka. Aiwa, zvakakosha. Tinotenda kuti madzoka nekuti vazukuru venyu vanga vakakumirirai. Vanga vachida kunzwa kuti ndizvipi zvapanzvimbo. Aiwa, tinotenda. Asi tinotenda nekuti makanga muchivapa maupdates. Tinoda kutenda zvakare Chief Chibanda nekuramba vachiuya kunyanya nemusi wesvondo vakati angonda kutomhanya ndinodii. Ndizvozvo. Ino ndiri munzira ndaingokurudzirawo vamwe kuti aiwa ngatisakanganwe. Aiwa, takakuonai muri pangundu. Taisa paziva takabva tapaziva ipapo. Imamukonewo kupaziva kana kuti ndimi ana chenzira ka makanga muripo mashofe. Aiwa, takapafamba zvichokwadi. Aiwa, tinotenda mwa. Pamwe chamakanga musingati muzive ndechekuti pakucherwa vachigadzira nzira. Naika. Aiwa, nzira iri kugadzira. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda kana vachigadzira mugwagwa. Mugwagwa wanga washata. Uyezve waita matsaona anotyisa. Saka Baba Chirenje, ndati ndiuyewo nditozonzwawo kuti maupdates akamira sei. Semunhu anga ane mazuva asipo. Ndakanga ndaenda kumwenezuku kunhamo, ndokwandakanga ndiri. Asi ndaiona. Asi ndati semunhu ajaira kunge ari anouya paground achinzwa first hand information. Ndichinzwa zvakare pamwe chete nehama dzangu dzandinadzo, vazukuru vangu ava. Ndizvozvo. Tipeiwo update Baba Chirenje kuti taapapi zviri kufamba sei. Tingati izvo zvinhu zvedu zviri kufamba kune zvakanaka. Zvina Mwari mukati, zvakaropafadzwa. Regai nditange kutenda hama idzodzi kuti aiwa, basa riri kufamba zvakanaka. Tinosvika chete. Vanhu vakanga vambotishandisei mari pamashure apo. Saka iko zvinezviwo kana ichiuya iri kuuyawo zvishoma asi iri kuita sei? Iri kuuya izvozvo tinozvikudza, tichizvitenda. Mari yedu yataunganidza Baba Uncle Saint iri kuma-pounds nekuma-United States dollars. Kana tichitaura zvokuma-pounds tikutaura zve11,737 pounds ine masenzi anenge 51. Alright, iyi yamuri kutipa iyi tiri kuda kuti tinge tiri tinojekesa. Iyi yamuri kutipa iyi 11,700 nemasenzi akaraudzira. Handiti iyi ndeye papi chaipo. Ndeye kuGoFund. Alright, kulinki reGoFund reria. Asi takazotamba nayo anonzi maconvention tichiconverta tichiisa kumadhora nekuti iri kusvika kuiri kuya iri kumapounds asi inozoiswa kumadhora. Saka taisa kumadhora iri kutipa 15,456. Kusvika pari zvino iko zvinoizvo ndo zvandiri kutaurwa nevari kubata mari. Chinhu chatisina kunge taisa into consideration chatazoona mukufamba ndechekuti mari idzodzo pakuconvertwa dzichibva mupound dzichienda kuUS dzine macharges
anovepo. Anobatwa ndizvozvo. GoFund pachezvayo mari yakapinda muGoFund kuti ibude ende kuna beneficiary pane macharges ari kubatwa. Alright. Kuti izobva kuna beneficiary ichizouya kuno kwatiri ine macharges ari kubatwa. Alright. Saka nhau yemacharges haisi yemuno muchete, kana yasvikawo muno kuti tichizobvisa mubhanga tiendese kumagweta ine macharges zvakare ari kubatwa. Saka vanoita mashoko kuroti pese pari kufamba mari maoko ese ayapinda pane iri kutosaramo imo. Pane iri kusara, ende iri kusara yachene wakatasa uwandu hweiri kusara kwachene unotosvika kwakuti nai Mwari dai yainzi iri kungouya iri keshi uchienda pakeshi uchienda pakeshi uchipera, asi izvozvo hazvigoni, inofanira kufamba nenzira iyoyo kutiwo vemabhengi vawane mabasa tichienderera mberi. Saka figure yamuri kuona ye15,456 kana yakuzobva ikoko yako yakuno inosvikoderera. Zvinoshamisa nokuti hazvishamisi kuti kuderera kwaine inogona kupedzera yako 14,000 imwe 1,500 yatodyiwa nemabhengi nematransaction anoitika mumhepo. Ikoko GoFund kana ichibudisa mari muGoFund account ichiendawo kuna beneficiary iri kubata mari zvakare. Ndo research yataita nhasi dzombongororo taita inonzi dzombongororo. Zvisinei zvakadaro tichitora mafigure iwayo sezvaari sezvamuri kuona ndakuti tati timbotora sezvamuri kuona. Zvamuri kuona ndezvokuti kunyika yekunze uku kwane 15,456. Alright, apa tichiri kutaura isati yarohwa pasina chatabviswa. Tangoenda paGoogle tangogoogla pataona kuti mari iri muGoFund mumapounds tichikaisa kuUS inoita mari. Ndo zvataita. Saka tiri kuti mari mafigures atanga tichinzwa nekukurukura tichibatanidza isu sevanhu vasina kudzidza zvemari tanga tichingodzura zvakadaro touya tozivisa vanhu zvavari kutoonawo. Zvinogona kunge mari yedu ine kakudzikira than actual amount yatakanga tichiudza vanhu. Ndizvozvo. Takashandisa mafigure edu atanga tichishandisa iwaya mari iripo tinogona kuti nhasi tasara $3,950. Tisina tunotanaurwa pasati patabviswa dzimwe tiri kungotaura manyorerwo ayakaitwa. Asi kana yazotanaurwa ndopatinoona kuti panhambo yekuti titi tasvika pa25,000 pakuda takuti takuda 3,900 tusvike pa25,000 hatizokwanisa kusvika pa25,000. Tinogona kupedzera tamu 23,000 or 22,000 point chakoti. Saka ipapo ndati ndipa jekesi ndekuti vanoita zvemari vandikumbirisa vakanditi jekesai kuti nyika varidzi vemari vazvizive zviri kufamba sei. Saka tingangoti pamari yedu yatinayo muzhinji hwayo tisina kuitanhaura tasarirwa ne3,950. Ndo pasina chatanhaurwa. Kana yazotanhaurwa yavewo imwe nyaya. Alright, so tiri kuti munenge machihwerengedza nemari dzakema cash, mari dzana mukuru, dzana wood remit, zviri kuratidza kuti pane pasara mari inoita kuma 3,900 pasina macharges, pasina zvakare mari yekubank, because I understand mari yese iringobviswa ichiiswa muhomwe imwe chete, kusina mari yati yabviswa kubank. Alright. Pasina hapana kana charge kubvira kumiri kusvika kuno yataisa pamari yatinayo nhasi. I think vamwe vanhu vakaita kuti zviite sekudaro vakakurudzira kuti tidaro ndini naChibanda. Chatakanga tichiitira mari dzevaridzi hadzisi dzedu.
dzinoda transparency. Ndizvozvo. Ivo vega ngavachiziva kuti kune mari dzemabank charges dzinodi Dzinozobviswa. nekuti ndo varidzi Vemari. varidzi vemari. Ndizvozvo. Aiwa, ipapo ndoda kutenda Baba Chirenje nekujekesa. Muri yeZimbabwe ndofunga kuti izvi zvakadi zvakajeka. Neno ndanga ndakatomirirawo ripoti iyoyo. Pavatombondiudza tisati tagara panapa, kamufaro kangu katomboita kudzikira pozi ndanga ndichingomhanya nefiga yekuti mari iri kupinda. Ndizvozvo. Ndisina kuconsider kuti mukufambiswa kwemari pane vanofanira kungewo vari vanodi pane mukufamba kwemari pane macharges. Pane macharges. Kubhadharwa kwekufamba kwemari yachona. Iwo wanga waita sadrive. Saka pane vanozoita zvemari. Ndo vazotidzidzisawo. Isusu tanga tichitoitawo pachidhiraivha ipapo. Kuti aiwa mari yedu yasvika. Mari yedu yasvika. Wanga uri mufaro wedu kuti mari yedu yasvika. Asi ichazodyiwa apo, yodyiwa apo, yodyiwa apo. Saka patinofunga kuti tasvika pa 25,000 tinenge tiri pasi nemari inokwanisa kuita 2,000. Right, muri yeZimbabwe ndofunga tiri kungozvinzwira ripoti yemari dzenyu kuti zviri kufamba sei. Kureva kuti zvoni aiwa tatosvika. Ichokwadi tatosvika. Asi kurudziro yavepo ndeyekuti ngatichingozamurirai zvakare kuti mari iyi inge iri inokwana kuti vachirenje vange vari tora mari iyi vachiendesa kwavanofanira kuendesa. Tizivisei senyika kuti ndimi isusu kumapepa nechi zvinonzwisisiwa nemi. Zvapapi muri kufambisa papi nekuti zuva ndimangwana ka asi mari iyi hatisati anayo yakakwana nekuti iri kuzvamburwa haizikanwa kuti painonotorwa mangwana zvinenge inosara yave pamari. Muri kucommunicate here nehama dzamuri kufanira kunosvitsa mari? Zanditi kunyika toda kuti titende zvizhinji namai nhasi titabva pano pakuseni tichiti tinosangana nemagwetabi edu kuti tinzwe kuti vangatiyamure sei pakuti chema nekuti mari yedu haisati yasvika panhamba yainofanira kusvika. Saka tanoonana nemagweta vakanga vakatiti na 10 asi wose zvisinei vazowanika kuma 3 asi hatina kuneta, taramba takagaririra takazovaona vakati chichemo chenyu taisa chichemo chokuti zuva ramangwana hatikwanisa kusvika pamari yamuri kuda. Mungaiti wedzerewo here kuti hama dzedu dzokutenda idzi dziri kutibatsira dzinge dzinotisununguke zvishoma. Asi munoziva magweta semagweta vanobva vaisaka mutemako zvinove zvinovaka nyika yedu zvakanaka. Saka asi tazongopindurana vakabva vatiti alright ngatichichovha zvishomanana kuenda kumberi nekuti effort iri kuiswa nevanhu ava nesu tiri kuiona. Naivo vatenda magweta vakati zviri kushamisa zviri kuitwa nenyika nevana vose vari pasi rose. Saka vatiti wedzerei zvishomanana. Asi kuwedzera kwacho neinini kwandiri kwamboti ndambobuda ndakabatikana ndakati zvishoma dai manga matipushira kumberi. Vakati kwete, chisvikai musi weFriday. Musi weFriday iwoyo toonana zvakare na 3 p.m. munenge mapedza mazadzikisa. Saka mazuva edu awedzerwa kusvika paFriday na 3 p.m. Alright. I think zviri kujeka izvi hama dzangu ndo imwe wari yangu muri kundoona ndauya tiri kuita kuvhenekerwa nematochi kozi muno machirenje hamuna wausiku makenduru ndo ari kutovhenekerwa akabatwa nevakomana nevasikana kuti tionekwewo. Wari yangu yanga iri ipapo yekuti mari zvairi kudiwa mangwana mukuverengawo kwati achiita mari yanga isati yasvika pakuti gedye. Aiwa mukana wavhurwa zvakare tichitenda kuti mukana uyu ndiMwari ari kuramba achivhura. Kune umwe anga achiti aiwa ndoda kunge ndinozadzisa aiwa namba ndo dziri pascreen zvakare munokwanisa kunge muri muno GoFundMe link riripo ravachirenje rine story yavo yese. You can make a donation ipapo. Ndichida kutenda tine vamwewo vandibata. I'm not going to mention names anditi ndokuchikonzero chekuti vanhu vakuru vandibata vakavimbisa kuti vane zvavari kuda kuitira Baba Chirenje kuti nyaya iyi ibve yagadzirisika.
Baba Chirenje, Ongo baba. pane chandadzidza kuti munyika yeZimbabwe tine vatungamiriri varipo vanotungamirira matunhu nenzvimbo Ongo sana chief Chibanda. Sana Chief Chibanda vavava nema-honorables atinawo Ongo. vakabatikana nenyaya yavaChirenje. Ndati ndiuye ndiri tinozivisa chinhu ichi. Vanhu vazhinji chinhu chavanga vasingazivi ndechekuti isu hatipo pakurwisanisa. Ndizvozvo. Takanga tisipo pakurwisanisa, taivapo pakungopublisha nyaya iri kudii sezvatinotenderwa nemutemo kuti tinofanira kupublisha news sezvadziri, nyaya sekuuya kwayaidii. Saka takanga tichipublisha but mukufamba nekutsvakurudza takaona kuti Baba Chirenje vakatengeserwa stand nabogus. Vakanga vachitaura nezvavo havasirivo vakavatengesera chi ngapajeke ipapo. Vamwe vanondibvunza patiri kufamba, ndanga ndiri kuGweru, ndanga ndiri kuChachacha, ndakanga ndiri kuChikwachivhi. Vanhu vanobvunza kuti but varume vai ndo vada kutorera Chirenje imba yake vakamutengesera. Aiwa, havana kutengeserwa naChipunza, havana kutengeserwa naDhube. Stand iri panapa. Amen. Tatipa jeke ipapo. Shungu dzangu ndedzekuti after everything zvaitwa, mufundisi Chipunza, baba aDhube, ihama idzi. Ende ihama dzino mashoko akataurika, mashoko anogona asina kukufadzai imimi semhuri yeZimbabwe. Isusu ini sasekuru wenyika, sekuru wevanhu, ndiri kuti ngatiwanei sekuita kwatakaita chinhu ichi, ngatiwanei mukana zvakare wekunge tiri tinodii, tinowana mbichana kuregerera patinofila kuti apa pakareseka, apa pakakanganisika. Zvinobatsira kuti tapedza tinoda kuti tipfuurire tiende mberi neupenyu. Vakuru vakatibata, I'm sure kuti vakuru vekuti havadi, vanokoshesa munhu wese munyika. Vanoti aiwa, isusu mukutungamirira kwatiri kuita, tiri kutungamirira munhu wese. Uye kana tichibata basa paSaint TV, tiri kutosapota Saint TV yachona, tiri kutosapota Chibanda Media yachona, tiri kutosapota Chirenje wachona. Zvakare tichida kuti vakanga vachikwesherana naChirenje vange vari vanozonzwanana pakupedzisira nokubatana nokuva chinhu chimwe chete, nekuti pakupedzisira tiri mhuri imwe chete, mhuri yeZimbabwe. Saka inini sasekuru wevanhu handipo kuti tinge tiri tinoparidza evhangeri rekurwisanisa. Tiripo pakuparidza evhangeri rekuti paresveka pagadziriswe vanhu onesana, zvinhu zvodi zvoenda mberi. Ndo munamato wangu. Kune vanofila kuti takataura mazita tikaresvera vanhu, ndine urombo, tiregererei. Dzimwe dzenguva tiri vanhu tinoita zvakare zvinhu pamwe pachona nekudi nekusaziva nekukundikana, nekuti tiri vanhu venyama tinokundikana. So hama dzangu, kubva iye zvino tichienda mberi, would like to celebrate with the Baba Chirenje, would like to celebrate the camp yana Dhube nana Chirenje nana Chipunza. We want to respect them also, nekuzokwanisa kunge vari vanowinza patasvika apa nhasi. Basa richienda mberi. Zvakare tisakanganwe kuti kana tasapota Baba Chirenje, mangwana tichasapota iwewe. Mangwana ndini ndichatouya paSaint TV ndine dambudziko rinoda kuti ndinge ndiri ndinosapotwa nemi. Saka ngatinge tiri tinosapotana, zvikuru sei tichitendera mweya waMwari kuti unge uriwo unotonga. Tine nziyo yatakaimbirwa kwedu kukereke, zvikanzi ndimi Ishe wemba ino tonamata, uyai mairi. Ndimi Ishe wemba ino. Kuroti ivo ndivo Ishe pazvinhu zvose.
ivo ngavauye vatonge. Ndizvozvo. Ndo patinoda kuti tinge tiri tinopedzisira ipapo, kuti pakupedzisira mutongi ndiJehovha Mwari. Amen. Saka baba, shoko renyu rekupedzisira ramungada kusira hama dzedu dzakatiteerera. Regai nditange kutaura pamapedzisira kutaura. Hazvaigona kuti mugore ra1980 nyika ichitorwa kubva kuvadzvanyiriri. Vadzvanyiriri vakanga vauraya vana vakawanda. Asi aMugabe vakauya vakagara pasi naSmith nevachena. Vakaita hurumende vakaenda mberi yainzi reconciliation. Ndo nyaya yamataura yekuti tiregererane, titangidze pasva tichienda kupi? Tichienda kumberi. Isu hatina chikonzero chakaipa kuna bishop, hatina chikonzero chakaipa kuna anyone. Zvokutoti kana ivo vakatosununguka, iyo gofandindi yavo, ngavapinde tiende kupi? Tiende kumberi. Chikupedzisira, ndoda kuramba ndichikutendai mhuri yeZimbabwe. Vakomana nevasikana, vana baba namai, vana tete, mose nevari diaspora. Kuti aiwa tasvika. Tichitendawo magweta atipamhidzira nguva kuti tinge tinoti tambanukei. Izvozvo ndazvikudza. Nezuro ndanga ndisina mufaro namarimwe zuro. Ndaingoona kuti dai zuva iri ndaikwanisa kurimisa ndairimisa. Asi nhasi kuma3 kuma4 patabuda imomo ndabuda naamai Chirenje, ndina amai Chirenje, permanent secretary wangu. Ndakati zvaitwa nevarume ava zvinotipa mufaro. Ngatinyemwererei kuti zvinhu zvedu zvienderere mberi. Saka tiri kungovafarira nokuvatenda nokunzwisisa. Saka mazuva edu awedzerwa Uncle Saint kuti tisvike muzuva rechishanu. Hama dzangu, Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji varamba vachikukomborera. Kune avo vanga vasati vaona mukana wekumhanya mhanya, mukana uchiripo. Nhamba ndo dziri pascreen, chiuyai tinge tiri tinozadzisa kunge tiri tinobatsirana nehama yedu Chirenje kuti basa ringe riri rinosvika pakupera. Aiwa, ndinowanzoti ndikauya panapa ndinoombera maoko. Kuomberera ani? Imimi, nekuti you deserve kunge muri munoombererwa maoko nekuda kwekubata kwenyu kwakanaka. Aiwa, ngatimbosvitsai manja. Tinotenda. Aiwa, tinokutendai. Mwari wenyasha zhinji varamba vachikuitirai zvakanaka. Sevanhu tinogona kukundikana kunatsotenda zvinosvika, asi kudenga kuna Mwari anogona kuona zvese zvakanaka zvamakaitira Chirenje. Iye anga ari anodzoreredza pese pamakatapudza nepamuchatotapudza usiku wanhasi namangwana. Mwari wakukomborerei. Aiwa, tatenda. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint. Ndiniwozve chigotwe chemubaba namai venyu. Senyika inoyi, nyika inoyi, vese vatungamiriri vakuru, vane mari nevasina, vadiki nevahombe, vakobvu nevatete. Sutiso vakobvu vacho. Nevatete. Sekuru venyu ndini 1, Uncle Saint. Usati wapedza ka Uncle Saint. Panapa tiri kupa vanhu mazita nemadoctorates. Tagara pasi naamai takaona kuti sekuru venyika vaneda vanofanirwa kututsirwa. aMugabe vakanga aibva kupeji iri kunosvika kupeji uko. Saka tati tikututsirei. Imimi kubva nhasi taakuti Dr. sekuru venyika, chihanzvadzi chaamai. Omberai maoko. Saka takupai uchiremba. Saka chiremba sekuru venyika. Aiwa, tinokutenda. Aiwa, ndinogamuchira. Saka kubva nhasi, aiwa, ndakepewa. Ndofunga mazvinzwa. Ndakunzi Dr. Uncle Saint. Zvichipeswa nekunzi chidau changu chichinzi bhiza remujawu. Bhiza rinowina. Aiwa, tinotenda. Tinokutenda. God bless you.